tinyebera kuti kunyeba kana sitotaura izvizvi munonzwa achinzwa tuka president iye president wacho akomana nango mapresident wemuzimbabwe munozombonyanya kumudai imi muri kureva kuti kudike imi asi here watakati chingovhotera ndo watinenge chingovhotera muri vati mavhoti waya azomuzodza kusvika pakuti haabvunzwi chero nani zvake pasi rino muno muzimbabwe mese muno hapana anofanira kumubvunza takakusarudzirai kuti mungosara muchingomanya nemamota mupariamendi yakavharwa mazidofo evanhu chaivo chaivo madofo okupedzisira hakuna madofo akaita semimi zvituta chaizvo chaizvo zvokupedzisira zvepasi rino rese chero chataurwa munongoti bii ehe chataurwa ehe kwete kupusa semaveterans anongodana osvika ongounganidzwa vongoudzwa zvokuita vodzokera kumba vachiudzwa natagwirei mbudzi zvaye chii muzanu pf chatagwirei vakomana munotivengerei imi varume imi aiwa varume ibvai varume aiwa kana aina handa kuti ngapaitwe kupu kana kuti kuu ngaise aiwa handizvo zvandotaura ini handa kuti puti ngadzirire but imi mega ibvai munozviona imi Kuliend TV atibatike zvechopu chopu muri sei ikoko kwamuri Kuliend vari sei vapana vako newo uri boere flu dzacho nemhepo dzomusouth africa izvi hazvisiyani mufesi wangu kuri kutonhora zvekuti unotogara uine flu chete uchingonzwa kungokosora zvimwe zvotidaro kufungawo kumusha kwedu akomana kunoendeka sei ikoko kumusha uku tokuinda sei ndinotambudzwa nefungwa panapa akomana maconstituency ese ari kumusha uko kuzimbabwe nemi vari kumaruzevha imi vanhu ava muri kuvaona sei vakomana ngatimbobatsiranai kutaura tinosara chingotenderera chingoti mudhara uyu mudhara uyu mudhara uyu nepowo mudhara uyu haatongi nyika yega inotonga nemamp waya kupusa rudziko imi vakomana mese imi kusanganisa nevakuru avo vana comrade pupuraiti ogarepi kupusa rudziki vakomana munovharirwa pariamendi mwedzi miyese iyi makangonyarara hamumboprotestiwo sei imimi sokuti zvinhu zviri kuitika muri kuzvifarira takakusarudzirai kugara imimi muchirya mari makangogara kwakuti uyai muone vanhu vangatimirira munyika medu vanhu vakapusa kudai vanhu vane mamps akapusa mese matokundwa kufungana chavangu unongokuitai bhora ipo paya kusanganisira nachief whip kungotenderedzwa nachavangu akangopinda mupariamendi unongosvika achichinja zvinhu achiita zvaanoda aya nyika inei ini handizi kuti makaita sei inini unoziva kuti chii taitifunidza kuti muno muzimbabwe mune vanhu vano ushingi pane zvimwe zvinhu zvisina hapana masoja paangazomboiva achikupfurai mamps mademonstratera kuti imimi muri kuramba zvinhu zvakapusa zviri kuitwa takakusarudzirai kuti mungosara muchingomanya nemamota mupariamendi yakavharwa mazidofo evanhu chaivo chaivo madofo okupedzisira hakuna madofo akaita semimi zvituta chaizvo chaizvo zvokupedzisira zvepasi rino rese chero chataurwa munongoti bii ehe chataurwa ehe fari tichinyika zviguno muzvipendi zvisina nebasa rese tichinyikira kuti tinovhotera munhu asina iko nokugara tisina mamp zvinenge zviri nani hamuzvioni mumazimbabwe vanotibatsirei kana vachikundwa nachavangu vese vakadero vokundwa nachavangu kusanganisira nachief whip wacho hagoni kupikisa zvimwe zvinhu zvanoona kuti hazvina kumira zvakanaka panapa zvinhu zvisina kumira zvakanaka I like that guy is a gentleman haatauri haane ino munhu but apa ndo patakukonana apa chief whip sumudzai musoro pariamendi haivharwi kudai makangonyarara munhu inovharwa makanyararawo zvinhu zvese zvichingoitwa makanyarara why muchingonyarara imi mora kuti mese mapera kuita zvigananda here wakomana mana musadaro wakomana nyika inokubva kusecurity yedu kusvika kumapurisa kusvika kupi kwese kumacio kuinda kumacid kuinda kumamember of parliament mese mazvigananda kamani mani ita nyika inoita vanhu vanoda mari zvokuti mese makatengwa mese
saka kureva kuti pakangoya hapo mabillionaires from other countries vanongokutengai mese mukatotitengesa kai munogona kungotitengesa tikagaruka takutaa kutongonzi taavanawo kwaTrimo Johnson from Djibouti, chinyika chisina nebasa rese zvimwe zvinyika zvamunongoti kuumbiridzwa musingagoni kupikisa, munongorega zvimwe zvinyika zvichingounzwa munomu hamene vana Belarusi vanani hamupikisi makaita sei. Tinoona mapariamendi muno muSouth Africa munomu vanotoita sevachabatana makona vachiramba zvinhu zvisina basa. Imi munorenga munongoteerera zvese muri matununu akaita sei vanhu vari mupariamendi umu. Osora muchisimudzirwa vanhu izvo zvikwa mazadzwa maBelarusians munomu vachipiwa zvitupa vasiri vanawo muno vachipiwa macitizenship. Andambona matununu akadai aya vanhu vepariamendi ava. Svibisa nyika yedu yasviba, nyika inei yasviba, isisiri nyika inei. I once said kuti kana deno nyika inei yanga iri kambani yomunhu yaivharwa vanoziva kuvhaliwa maqualities emacompanies vanoti its underclassed, haichakodzeri. Nyika inoi yava underclassed varume. Hamuna vanhu vakadzidza here muno munyika muyamu? Hamuna vanhu vakadzidza? Makangokurwa mese munokundwa kufunga nevamunangarwa zvokuna kuvaudza kuti baba apa paiti apa. Vakomana, imi vakomana, imi vakomana makapusa imimi. Zvimwe zvinhu tingasora chitaura uyu mudhara uyu otherwise ndimuri kutomukongoti chezvo tiripo makore acho anongogara akadero. Vakomana, izvi zvinhu hazvichaiti izvi vakomana. Imi varume vesecurity zvinhu izvi hazvisi kuita izvi. Hatidi kusora chiita senge tinenge tichinyenyeredzana. Izvi zvinhu hazvisi kuita izvi varume vesecurity. Imi varume mese muri musecurity, mungava muri kupi, mungava muri uko kune vanosunga vanhu, mungava muri kunational parks, mese imi varume imi, izvi zvinhu zviri kuitika hazvisizvo izvi. Hakuna nyika yakadai inongotorwa vanhu vachingopiwa zvitupa vachingoshanda muno vachitishandira madhodhi vachitiuraya. Saka imi mwayu happy mimi muchinotorerwa munhu anobva kuBelarus, munhu anobva kuMozambique. Vana Mozambique vatinoenda chingonobetsera hondo vadzikonewa nhasi ndo vanotorwa uya unzi ndo matrustee apresident, ndo vapa padako apa vachifamba napresident. Imi monakurirwa uko imimi hamugoni kugadha president wenyimi. Inde hamusinawo nyenjeri vakomana imimi. Munondotorerwa vanhu kunana South Africa kunana kwese. Imi hamugoni kugadha vanhu venyimi. Dzingaizi munhu rakatengwa riya rinopiwa ma25,000 pamwedzi riya, mirai naro, munotyei imi? Haibvai apa, kana musingadi regai futi tife, hazvinaiva nebasa rese. Ipapo makangomirira kuti tikaenda mumarodhi mutiuraye, asi zvinhu zvakaipa muchizvona zvichiitika. Mazirembe kurembedza mazipfuti okumirira okugadzirira kuuraya vanhu vasina pfuti. You think and you say kana pati hezvinei pano tine vanhu vakatichengetedza. Makapedzisira kuridza pfuti rini? Makapedzisira kuridza pfuti 2018 muchiuraya vanhu muHarare. Ndo panongotendekera pfuti dzenyu kuti uraya, moita basa rokuti uraya imi, munoti uraya imi michiti ndimi makatirinda imi. Mhondi dzavanhu. Unorega munhu achinotora vanhu unotora vanhu wovaunganidza achivagadha. Imi muri zvirema kusorwa zvakadaro izvozvo zvokusorwa kusvika pakunzi imi hamugoni kugadha president wenyu, munotorerwa vanhu makangonyarara makangogara. Hatina kuti irwai asi bvunzai. Kwete kupusa semaveterans anongodana usvika ungounganidzwa vongoudzwa zvokuita vodzokera kumba vachiudzwa natagwirei mbudzi zvaye chii muZANU-PF tagwirei. Imi varume mimi tiurayei mhani zvipere, ndo zvamunoda imi. Kuti dzese dzamakatenga dzese muchitonga zvese nezvimadroni zvamakatenga makatengera kuuraya isu.
you have never buy those things kuti mugoprotecta nyika inei, kuti kana kukazonzi tadenwa kana neZambia kana nani vatidena munotirwira. Never, hamuna kutengera izvozvo. You were preparing for yourself kuti muprepare kuzouraya vanhu. Ndo zvamakaitira zvese. Hamaimbogona kunotenga mazimota aya anokusha mvura inovavaya. Maigoikushira mafunga mungaenda kuhondo kunorwa nemota dziya dzinokushira mvura inovava imi. Mukugadzirira isu kuti tife mutiuraye zvipere. Hapana chimwe chinhu chamakagadzirira zvinhu zviya chamakatengera, chatinoona chamakatengera paya. Pfuti dzenyu tatisi makapedzisira kudziridza, makatendekera vanhu. Povhu isina kana nebasa rese. Kana muchiti nhema dzangu, rambai mutiudze wenyu kuti no, kamudhara kaya kanopenga tichakavinga iko kuSouth Africa iko tokagura musoro. But this is the truth riripo. Makapedzisira rini kuridza pfuti dzenyu? Pfuti dzenyu dzichirira dzakarira dzakangonanga ipapo pavanhu. Dzapedzisira rini? Kudhara. Papa vakabva kuDRC hamuna kuzomboridza pfuti. Pfuti dzenyu dzakatongovavira makagarira. Ndo zvamakagarira izvezvi mese imi mageneral mese. Hapana chamamakamirei apa kana musingagoni kugadzisana nomumwe wenyu. Hanti mundiye chief commander, chief wati ameno ikokoko. Mazita amunomupa mukati memarings enyu. Mandi ndiye ndo wenyu imimi. Munoregerei kumubvunza kuti izvi zvinorevei. Munoregerei kumubvunza. Makamirira kuti titsamwe tipinde mumastreet mutiuraye. Kana kunyara hamuna kana nenyadzi dzese. Vanasanyatwe makatomirira izvo maoko ari kuti akuvavira kuzouraya vanhu venyu. Saruwaka akakubvunzai kuti charudzai tiudzei zvamuno. Ipo makambonyararira chiiko? Makanyararira kuti muri mbevemi. Hatina basa nokufa isu. Imi takaenda kuhondo tikangodzoka tiri vapenyu. Chasara kutiurawe nemi vana mai vedu imi. Hanti munomuona Geza went for a war akandorwa achirwira Zimbabwe inei kusvika hondo yapera. Adzoka muno makuya makutasika kumuvhima naye Geza. Nokuti wataurire chete kuti muri kuita uori. Imi hamuhoni imi. Kurava kuti murimo mukati macho. Vachiuraya izvo mupedze. Ndo zvamakatirenera izvozvo. Kutirenera isu. Kana nyadzi hamuna. Notirega tichiitwa bvumburudzwa vanhu vachibatwa machembera, vachibatwa nezvimasiteni zvisina kana nebasa rese, zvinhu zvinenge zviine pistoni. Imi munorega vanhu vamunofanira kuchengetedza vachitonhongwa votorwa vomutosiyiwa kune chandoko. Hapana kana unovhunza. Pedza tinototi nomukuru wamapurisa iye uya wakaiswa mutamba uyu. Mutamba chaiwo kwete zita rokuti I think izita remadunhurirwa riripo iri rokuti mutamba wakamirira ngobara uchiusira pasi uchibara uchiusira pasi. Noti kuti mutamba wokuti muizita rokunzi wainzi mutamba chaiwo zita romutamba unzi mutamba. Kutoreva zita remadunhurirwa uyu mutamba chaiwo. Zvinotongoreva zvazviri izvozvo. Atamba mazing'ono aya asinganaki anovava aya anongomirira kubara vana unowana akati pasi rwi. Ukati hezvino nhasi charya matamba, hakuna damba raunorya anenge achivava. Ihora dzega dzinorutsisa. Why are you not asking vanhu uchitsvakisa vanhu vanobata machembera avo? Vanhu iko zvino kana nemhosva dzawandisa munomu. Hatinambozviona isu nguva yeMugabe kuti mhosva dzinowanda. Munotitaurira kuti Bulawayo yesiyana nhasi hamusati mabata munhu. Ibvai! Ndosaka chikuti ibvai. Because you don't know what you are doing there pazvigaro zvacho. What are you doing there? Hamusati mabata Bulawayo yesi 4 million iye yakangoinda. Ndimi makatora. Kana musimi batai vanhu vacho. Ina handitauri zvokunyepa. Ndotaura zvinhu zvine evidence. Evidence dzinoti kana musimi makatora mari ya 4 million yokubulawayo iya, vanhu vacho vabatei. Because nguva yaMugabe inhema dzenyu, nhema. Mugabe anga asina svina yakadai mberi kwake. Imi ndimaitomkanganisa imi. Iyemi muripo imi ndimaikanganisa Robert imi. Why? Because hakuna vanhu vaiba nhasi, mangwana vanenge vamubhuku vaiswa muRRB vavharirwa muchitokisi umu. Iko zvinezvi kuti akutokwanisa gore rakutopera gore. Asi mota dzamwe dzakasenga zvacho imwe inonzi yakanga iri yearmy zvikazodii nyaya dzacho dzinongotsikwa. Iko ino makapfura musikana uya wamaiziva kuti une nyaya ndofunga ndiye nyanga aida kubudisa madhiri enyaya. Ukaona pofa munhu
makamuurayirei musikana wamakauraya uya uchinzwa ura vanombura hatauzombonzwa futi kuti munhu wacho wakamuraya izvozvi makamisepi uripi imi vanitori venhau nhai timbondiudzaiwo ndimi munotora nhau vana gamba kweko tiudzei kuti musikana wokupfurwa uya ari mucid wakanzi vapfurwa vari paoperation apfurwa nomumwe wake mumwe wacho wakazonzi kudii wakatongwa kuti kudii nokuti isi hativerengi vana herald hai nhema dzega dzetunzwa I cannot buy kana kuvhura kutengera bhandoro rokuti ndibvunze kuti herald inoti chii because ipropaganda dzega dzega herald yakafanana nechichi chistadio chistation chatinomanikidzirwa kutenga maresinesi kutengera resinesi rokungoona mamai achingotambiswa navamunanga get away tengera residence rokuona mamai achingotsvikidza zviuno baba wakagarira kuteswa laini chimbomira imi munoti ava here imi muri pweredza vanhu imi ibvai hatitongu nepweredzi mamunyari pabo izvozvi makaona kunditsamwira musanditsamwira ndiri kukuudzai zviripo imi kana makazvitarisa magara pasi munombogarawo here pasi motarisa zvamaa muchiita kubva kumashure kuti ngatimboplaya vhidhiyo yedu iyi yezvataita zvese kuindependence vana garwe munombozomboplaya ndimune muchiti kutendeka mamai aya muchitambisa mai vako vanotamba yapo iwe garweyo mai vako vanotamba ipo paya ibvai isu taneta nemisu ibvai pazvigaro varume musada kungomirira kuita zvokuti pana patizoshaya vana baba itsoda baba vatinozoendawo tichinhangwe zvenyu takaita zvokukukumbirai kuti ibvai but tinodawo vana baba zvakaita vana mbeki avo zvakaita vana zuma vane vachingotendekwa tendekwa havo asi ndoda kuti mumwe musi vachionekwa pauyu vana vozoita history yekuti ini baba vakanga vachimbonzi vaiva purezidendi ndakavaona ndine makore akati ndakataridzwa nasekuru vangu vachiti hona avo ndo vaimbova purezidendi muno avo kwete kuti mese mungoita zvokubva nezvokungodzingirirwa mondozonopedzisira mondotora zvitupa wemi kumozambiki kana kusouth africa uko moda kuzonovigwa kutanzania makatonga muno muzimbabwe moenda motonga muno muzimbabwe motora chitupa chokumozambiki mondofira kusouth africa moda kundovigwa kutanzania vakomana nangwe kunzi kunotongwa munhu watonga zambia wapedza izvozvo watora chitupa muzimbabwe waenda kunonzi kusouth africa wandofira icho chinongoita kuti mese mungoenda kunofira kusouth africa kupusa vana baba nokuti hamufaniri mese kungoti ngodai wonzi wanofira kusouth africa muno lendi yokuvaka zvipatara muno mune maminerals okutenga mishonga yacho yekuzoendesa muzvipatara otherwise tingadai vana Cape United iko zvinovaimpruva vakumusoro vakugadzira everything every tablet vachirigadzira but makauraya vana Willowvale makauraya zvese makauraya hapana chamunogona kuuraya mongouraya zvenesu vakomana munotivengerei imi varume imi aiwa varume ibvai varume aiwa kana handida kuti ngapaitwe kupu kana kuti kuu ngaiswe aiwa handizvo zvandotaura ini handida kuti puti ngadzirire but imi mega ibvai munozviona imi ibvai hatichanzwisisi zvinoi zvichitaurwawo vana mudharagezawoko vanotaurawo zvavo tinozvinzwa but hatichavatrust He was so cool. Zvakanyanyisa zvokuti we are now suspecting something. We are smelling a rat now. Hatisina vanhu, hatina munhu anotitarisira isu. Hakuna. Haingabeti nyika yokuti masoja anopfura varidzi povho yayo. Imi handisi kutaura nhema ini. Ndo zvamakaita, makapfura povho imi. Musafungidzira ndonyepa. Makapfura povho imi 2018 muHarare mutauni imi masoja makapfura povho imi. Zvizvo zvatakaendera kuhondo isu. Kana kuti tiendere kuhondo izvo zvokuya muchizadza zvigananda muhurumende tichitongwa nezvigananda isusu. Tinoudza vana history yokuti chii manje papapa. Kozi vana taifanira kunge tichigara chivaudza vaikafana kugara vachiziva kuti vana madzibambo edu akaenda kuhondo. Chavakaendera kuhondo kuti ufumi hwavo hwaitorwa nevarungu huchienda kunana UK vana US kupi kwese uko
vaizvitora mabritish vachienda nazvo. Saka vana baba vedu vakatoenda kuhondo vachindorwa nemasoja vachida, ndo histiri yatichifanira kuudza vana, ndo dzangano dziriko mazuva ano dzokuudza vana nokuvadzidzisa kuchengetedza ufumi hwavo, kuvadzidzisa kuti zvinhu hazvipfachurwi pfachurwi. Kana waona zvinhu unofanira kuchengetedza, tinovadzidzisa sei? Vana vamazuva ano vangwarisa varume, vanotokubvunza kuti imi vana Chivhayo unonzi uri kungorya ufumi hwenyika ino ari ega wani, unonzi unotobatsirwa napurezidendi wani. Imi musadaro mani, musada kuti mutoita zvinhu zvisingaiti munyika muno. Nyika ino haisiyo iyo ino. Ibvai, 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 ibvai. Musada kutanga zvokuti wakazoti waititi ibvai achituka purezidendi. Handina kuti pfutseke, ndati zvandiri kutaura zvese izvi, kana kuri kunzi ndoenda mukoti, ndofanira kuenda mukoti mazviongorora. Hakuna kunditora sekuti ndiri mbwa yekuno imwe nyika ini, ndiri mwana womuno ini. Ibvai, ibvai, ibvai. Handitorina simba inini. Kana zvamashuwa-shuwa kukudzai chokwadi, kana muchifungiza kuti ndinonyepa, tumirai kana kuvanhu zvivhitivhiti vakomana vako vandiudze kuti itai munhu yeye auye kuno. Ini ndinouyako ini varume. Musambofungidza kuti ndoita zvinhu zvokunyepa zviya zvokusora ichiitana zvokutaura. Kana kuri kunzi kufa inhema, ndakatofa kare, ndakaurawa neZanu PF kudhara ini. Wose kutaura kudai ndingadai ndakagara pasi peshedhi yomumba mangu, ndakatovesa moto shedhi yangu yandakakomberedza, ndakatodziya moto. Izvezvi pandakagara mugonyeti ndinochezherera negonyeti iko zvinezvi, kubva kuhondo kwese kwatakarwako kuya kuzoita basa rokuchezherera negonyeti. Makatinyepera imimi mukatitengesesa mombe dzedu nembudzi, vamwe vachitengesa nemabhara kuti tinde kunovhura maakaunzi muchiti motiisira mari. Putseke kana tasvika ipapapa, putseke, nokuti hakuna kutuka kunodarika ikoko. Kwamakaita imi munoona muri kutukwa, kana motaurirwa imi munoti kutukwa, asi kukutuka kushoma ikoko kuti nyepera zvakadaro muri vanhu vakuru, vanhu vanoridha hurumende yenyika yakasvinura ine vanhu vasvunu vakadai. Whoever was leading this program yokuti tinotora zvitupa uko, tinotora tinovhura maakaunzi kumabhengi uko, tigodzoka tichitambisa mari dzedu dzichiindira mahara dzemabhazi, dzechikafu, dzokunovhurisa akaundi yacho. Zvakaenda zvikapera. Whoever was leading that is stupid. Putsaki. Vakatinyebera nguva yakareba stereki, kutinyebera, kuti kunyeba. Kana isitotaura izvizvi unonzwa achinzi watuka purezidendi. Purezidendi wacho vakomana nango mapurezidendi womuzimbabwe munozombonyanya kumudai. Imi muri kureva kuti kudike imi? Asi here watakachingovhotera uyu ndo watinenge chingovhotera. Muri kuti mavhoti waya azomuzodza kusvika pakuti haabvunzwi chero nani zvake pasi rino muno muzimbabwe mese muno hapana vanofanira kumubvunza. Are you serious imi? Takabatirwa nguva yakareba isu, makatibatirira zvachose, hatina kana mufaro. Musaona chingodai kuti muite zvimwe zvinhu zvokuti katakuonai tei takangofundumara, hamuzvioni ka.